Vanhu vakauya kunondikudza kuti huya upinde ndinowatenda. Asi pakuita dambudziko rekuti vamwe wacho vakafunga kuti ndiwo wakandipinza. Ndakapinzwa nemi vakavhota. Tiri kuenda kusarudzo next year kuma elections. Kwatakatobvumirana kumusangano wezanu PF kuti candidate yedu ndiva Mugabe pachigaro cha president. Zvino uri ani unofamba uchiti hatichadiva Mugabe nekuti wakura iwe mwana mudiki baba wako pasi nevanofamba vachishoropodza vaMugabe nekushora nekutaura zvisina maturo pasi nawo hakuna pazera redu anoti bufu kuti vaMugabe hatichavade iwe mwana mudiki wotsura uchidanza hatichada vaMugabe nekuti vakura pasi nazvo ndakataura kuno kuti munoda 1 day here doro kana munoda 7 days moda chi 1 day here kana moda 7 days 7 days ga nekuti ndiyo yaita sei pane vanomwa whisky here pano munoda whisky 5 years here kana munoda 20 years zvino vaMugabe whisky mhando yapamusoro soro ndo yatoda iyoyo ndo inofanira kuramba iripo ndo inonaka ndo ine wisdom ine njere inoti kudza inoti pamazano yaona zvese kwete whisky ye 1 day kana Africa yese inoziva kuti vaMugabe mutungamiri wemhando yapamusoro soro havachaonekwe type yake.